kune vachapinda pautungamiriri kwete kuti vanenge vachifanira kuva vatungamiriri, asi nekuda kwekuti vanenge vachida kuti vange vachizowana pfuma, vanochiva pfuma yakasiyiwa muchechi. Ndakaratidzwa vision, ndakaona muti mukuru uchitsemuka nepakati. Izvi zvava padhuze. Ndinokumbira kuti muge muchivanza zita rangu. Ndinoda kuti pange pachizova nemweya werunyararo, asi ndinonzwa ndichimanikidzika kuti ndige ndichitaura zvinhu izvi nhasi. Handina kuuya pano kuzorwisa chechi kana kuzozvidza utungamiriri upi zvahwo. Ndauya pano ndakaremerwa mumwoyo. Handisi kuuya nekufara kana kuda mbiri. Ichi chiprofita chinogara chichindidya mwoyo. Izvi zvakatanga mugore ra2023. Ndakamboedza kuti ndinge ndichinyarara. Ndichiuya pano ndinoziva vandiri kutaura navo. Ivo vachazviziva nekuti mweya iri pavari ichavaudza kuti inguva zvino yekuti tinge tichinamata, nekuti pane zviri kuuya zvinorwadza. Uye ndiri kutaura zvinhu izvi nekuti ndinotya Mwari kudarika vanhu. Ndinoda kuti munge muchiziva kuti I am not a stranger muchechi. Ndakaberekerwa muchechi, ndikakurira muchechi kubva ndichiri kuSunday school. Ndakarerwa pasi pestrict discipline, tichidzidziswa kurongeka, tichidzidziswa tsika dzekuti unofanira kuti unge uchizorarama sei. Ndakaroorera ndikachatira muchechi. Chechi idzinza rangu. Chechi yedu ine mabranches akawanda muZimbabwe kusvika kumhiri kwemakungwa. Handisi mupanduki, handina kupanduka. Vazhinji vacharatidzwa zviprofita asi zvichanzi vapanduka, nekuda kwekuti kunenge kwava nevamwe vanenge vachazouya neutungamiriri hwavo, vanenge vachichiva pfuma yemuchechi. Ndakaratidzwa kuti kune vamwe vakapinda muchechi. Vakapinda muchechi not kuti vainge vatendeuka zvechokwadi, asi vakaona chechi sekunge isocial club kwekuti vanokwanisa kuwana mabusiness deals. Ivavo vachati nguva yavo yakwana, vava kutungamirira, vanenge vava kusatevedzera izvo zvavakanzi vange vachizoita, asi vachange vachizoisa upfumi pamberi. Izvi ndo zvichazoputsa chechi, nekuti vanenge vava kuda kudya nhaka iyo yakasiyiwa muchechi. Ndichiri mushandiri waMwari uye zvekare ndiri pasi peutungamiriri hwatakasiyirwa. Ndinotungamirirwa neurongwa hwakasiyiwa, hwakasimba hwatakasiyirwa nahwo. Zvandiri kutaura izvi, ndiri kutaura semwana ari mumba, kwete semhandu iri kubva panze. Muna 2023 ndakati ndiri pakati pekunyengeterera kwakadzika, ndakaratidzwa chiratidzo chakandishamisa. Ndakaona muti mukuru kwazvo, asi ndichizoona muti uyu ndakanzwa izwi rakati kwandiri, kune utungamiriri uchazouya. Vanhu ava vachati kana vava pazvigaro zveutungamiriri, ivo vachazoita mapoka. Izvi zvichikonzereswa nepfuma yepasi pano iyo yavanenge vachida. Ndopandakanzi tarira uone. Ndakatarisa ndikaona kuti kwainge kuine muti mukuru kwazvo. Muti uyu wainge wakakura. Muti uyu wainge uine midzi yawo, midzi yainge yakadzika kusvika pasi. Muti uyu ndakaona kuti wainge wava kutanga kutsemuka, asi chakandinetsa ndechekuti wainge usingatsemuki uchibva pasi, wakatanga kutsemuka uchibva mudenga. Utungamiriri ndo huchaodza chechi. Kudzamara ndazoona kuti pakazova nemiti miviri. Miti iyi yainge yapatsanurana. Ndikanzwa izwi rakati kwandiri, muti uyu wanga uri umwe chete, asi hauzorambe uri umwe chete. Panguva iyoyo zvimwe handina kuzvinzwisisa. Ndakaramba ndakanyarara, nekuti hanzi kuchange kuchizova nemweya uchamuka muchechi wekuti anenge ada kutaura anongonzi apandukira urongwa hwemuchechi. Uchanzi unenge uri munhu anenge asina order. Uchanzi uri very rebellious kana kutodzingwa muchechi. Nguva yacho ichakwana kana humwe utungamiriri huripo wazotorwa nedenga. Mukomana chiratidzo ichi hachina kungouya nemashoko chete,
ndakazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsanya. Last year Easter ndainge ndiri pamutsanyo, ndine zvekare zvimwe zvandakaratidzwa, ende ndakanzi iro rino gore ndiri kufanira kuti ndige ndichizoti March achinonopera ndiri kufanira kuti ndige ndichizoenda pamutsanyo. Kutsanya uku kwandichange ndichizoita hakusi kutsanya kwekutsvaka mari, motikari, pfuma yepano panyika, asi ndakanzi ndige ndichitsanya kuitira kutakura mutoro uyu. Ndokusaka ndauya pano kuti avo vachange vachizoudzwa nemweya unenge uri pavari kuti church iri kutaurwa nezvayo ichurch yako iwewe yawakakurira mairi, kana kuti kwawakazotanga kuenda wakura, kana wabva kune dzimwe church kana kubva munyika. Inguva yekuti tinge tichitsanya, tichisvima misodzi, tichinamata, kwete kunamata tichidanidzira zvinonzwikwa nevanhu vose, asi kutakura mutoro, nekuti fasting iyi hanzi ndo inoita kuti munge muchizova nemweya wekubatana, kunyangwe zvikanzi mamwe mapoka achazosimuka. Asi kana tikatsanya ndiko kuti tinge tichiramba tichienderera kumberi tiri vanhu vamwe chete, tisazoita zvipoka muchechi. Ndinomboedza kuti ndinge ndichinyengeterera kuti mavision awa asaramba achidzoka kwandiri. Moyo wangu unoremerwa pose pandinonzwa nyaya dzemuchechi kana kuona vanhu vanenge vachiita gakava muchechi. Ndakamboti Mwari bvisai chiratidzo ichi kubva kwandiri. Handidi kuramba ndichiona zvakaipa izvi zviri kuitika nezvichazoitika muchechi medu, asi pose apo pandinenge ndichida kuti ndinge ndichiignore mavision zvinotonyanya kuitika, kuita sekunge panenge paine munhu anenge adira petrol mumoto. Pain yandiri kuona, pain yandakaona ndiri pamutsanyo, ndakanzwa pain yakanyanyisa, ndakanzwa bitterness mushure mekunge umwe utungamiriri watorwa nedenga. Confusion yatova mumuchechi. Kune vari kutodyara mhodzi iyoyo yekuti munge muchizova neconfusion muchechi, ende izvi zviri kutoitika pakati penhengo dzemuchechi medu. Kune kusawirirana, asi kusawirirana uku kunenge kuchiitika, kusawirirana kunenge kwakanyarara. Kune vanhu vava kutotanga kutoita mapoka. Zvimwe zvacho vari kuzviita vasingazivi. Handidi kudoma mazita, handidi kudoma nzvimbo, asi ndangoti ndinge ndichizouya kuzoudza vamwe vemuchechi medu kuti izvi ndo zvichazoitika. Zvava kuda kuti isusu tinge tichinamata. Handisirini ndega ndicharatidzwa zviratidzo izvi. Ticharatidzwa zviratidzo izvi takawanda, asi zvinoda kuti tinge tichidhonzerana pamwe chete, tinge tichizonamata tiri pamwe chete, nekuti zuva racho richasvika. Zuva iri kana rasvika, hanzi richasvika risingazomiswi nemunhu kana muchechi tikasabatana, tikasanamata. Pachazonzi pachazoita kakupatsanurana muchechi. Spiritually ndakaona kuti chechi yedu inenge iri chinhu chimwe chete. Tichange tiine same roots, same teachings, asi tinenge tava kufamba nenzira mbiri dzakasiyana. Chinorwadza ndechekuti munhu anenge ari kuchechi A anenge achifungidzira kuti munhu ari kuchechi B iye ndiye akarasika. Uyo anenge ari kuchechi B anenge achiti avo vakasara kuchechi A ndivo vakarasika. Asi mudzi uchaita kuti chechi inge ichizopatsanurana inhau yepfuma, nekuti kune mabusinessmen avo achazozviita vatungamiriri vanenge vachiisa mabusinesses kumberi nemabenefits mumabusinesses avo kumberi, vachida kuti vange vachizodya nhaka yatakasiyirwa muchechi. Ndinoda kujekesa chinhu chimwe chete. Handisi kupemberera kuparadzana uku kuchazoitika, asi ndiri kutokumbira kuti tose tinge tichinamatira chechi, nekuti muvengi akamirira nguva iyoyo kuti inge ichizosvika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangouma hazvo vedu we, ngatitaurei
nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana muine idea kuti ingava iri church ipi iri kutaurwa nezvayo, ivo vakakumbira vakati hazvina basa kuti unoenda kune imwe church, asi paunonamata chingorangarirawo church iyoyo ikoko kwavari kuti ndiko kwavanoenda, hanzi kungonamatawo pamunenge muchinamata nekutsanya, kuitira kuti church isazosplita in half, hanzi chichakonzeresa ndeavo vanoita zvemabusinesses vanenge vava kudawo kuti vange vachidya ipapo vachazopinda mutungamiriri. Zvinoreva kuti kudiko kuti utungamiriri huripo kana wazotorwa nedenga. What does it mean? If you understood the prophecy, please help us mu comment section. Rekedzeiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekuti iso hanzi mukomana chemuri sei, ndinokumbirawo kuti munge muchizovanza zita rangu nekuti ininiwo ndiri munhu anotozivikanwa chose muno mu-UK. Ndinoitawo zvedeko kuma-weddings especially ema-Zimbabwean nema-Nigerian. Ndakabva kuZimbabwe, I was a nurse already, ndainge ndiine shungu dzekubudirira. Business rangu pandakaritanga ndichiri kuZimbabwe ndina kumbowana macustomers zvakanyanyisa, saka ndakazoti ndava kunoku ndainge ndichishanda neumwe nurse uyu ainge ari wechirudzi, ainge ari wekuMalawi. Taishanda tose pane chimwe chipatara. Nurse uyu ainge ari ng'anga. Izvi takazotozviziva later on mushure mekunge abatsirawo umwe nurse ainge ari murungu, ainge aine cancer, ane maherbs awo aakamupa cancer iyoyo ikatonzi yainge yatopora. Akazoti kwandiri, iwe ndikuzviona kuti une mabusinesses ako awinawo, but hapana kana chiri kumbofamba. Ndakaudzwa kuti pandainge ndichiri mwana mudiki ndakagezeswa nemvura iyo yainge yaradzikwa kumakuva nekuda kwekuti amai guru vainge vakandivenga, vainge vasingadi kundiona ndichibudirira. Saka pandakabva kuHarare ndichienda kumusha, ndina kunge ndakaziva kuti mvura yandakazoisirwa mubhaketi, izvi ndiri kuzvitaurira kuti vamwe vanhu munge muchizviziva. Kana ukaendawo kumusha kana ukaitirwa chimwe chivanhu chausinganzwisisi, chitongogara watongoramba, especially panhau dzekugeza. Kana paine rukova unongoenda kugezera kurwizi than kuti unge uchipiwa mvura, nekuti kana ukapiwa mvura yekugeza, mvura iyoyo inokwanisa kunge yakatogadzirwa. Saka ipapo ndakapiwa mvura yainge iri mubhaketi, asi mvura iyoyo yainge yakaenda ikanoradzikwa kumakuva, yakazodziiswa zvayo ndakatarisa, but mvura yainge yatobviwa nayo kumakuva. Saka ndakanzi nekuda kwemweya wejambwa uri pandiri, ndinofanira kuti ndinge ndichipwanya altar yacho yakagadzirwa iyo naamai guru vangu, kuti vanhu vange vachizouya kwandiri, vange vachizondipa mabusinesses. Ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nemvura iyo inenge yakasanganiswa nevhu rekumakuva. Izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita kwemwedzi wose, ende mvura iyoyo ndaiisanganisa nevhu repaguva iroro ndo randaingotora, ivhu randinenge ndasarudza kwemwedzi wose. Ndakaita saizvozvo, ndikabva ndachizotanga kutora ivhu paguva ende ndichiisa mumvura ndichigeza. Pakarepo business rangu rakatanga kufamba zvakanaka. Ndakatanga kubata macontracts ende vanhu vazhinji vaiuya kwandiri vainge vari vanhu vainge vakapfuma kusanganisira nevarungu. Asi ndakazotanga kuona a pattern kuti vanhu vose vandinenge ndaitira dheko pamichato yavo yaiparara. Pane vamwe vandakatomboitira dheko, vana vaidanana ivavo. The woman, she was from Ghana, the guy was from Zimbabwe. Vakarambana vachiri kuhoneymoon. Vazhinji vacho vainge vasingadariki 6 months vobva vatoita divorce. Saka ndainge ndisingachanzwisisi kuti chii chainge chichiitika, asi ndakazotanga kurotiswa hope. Ndini ndainge ndichikonzeresa zvose izvozvo nekuda kwemhiko dzandainge ndakaita. Ndakati handikwanise kuti ndirambe ndichikoita zvinhu izvi. Ndakaramba kuzovandudza mhiko idzi nekutya. Ng'anga iya ikati kwandiri, kana ukasadaro ziva kuti mwana wako ari kuzofa, nekuti uyo munhu wawakatora ivhu rake kumakuva
iye anoda kuti upote uchinotora futi ivhu repaguva rake ndokuvandudza mhiko dzako. Ndakaramba, handina kuteerera. Mainge muri muna June 2018 mwana wangu musikana akatanga kurwara zvainge zvisinganzwisisiki. Akarwara kwevhiki 3. Mwana akazoshayika musi wa 12 July muna 2018. Mwana akashayika kuma 4 am. Apa ndakange ndiri mukitchen ndichigadzirira zvinhu zveevent yainge ichazoitwa on that very same day. Pakashayika mwana ndakanzwa a very loud bang, kugogodza kwainge kuine ruzha padhoo rangu remukitchen. Pandakatarisa nepawindow because hana yangu yakarova, ndo pandakabva ndachizoona chipoko. Chipoko ichi chandakaona chainge chakapfeka gemens kuita kunge zigemens rewhite. Chipoko ichi chainge chiri chipoko chemunhukadzi. Apa ivhu randakatora, ivhu randakanotora paguva remunhukadzi. Pakarepo mufoni mangu makabva ndachizopinda mamessages. Ndainge ndatumidzirwa mamessages ekuti mwana wangu ainge ashayika. Ndakachema, ndakarwadziwa, ndakaziva kuti nenharo dzose dzandainge ndaita mwana wangu ndiye ainge aitwa sacrifice. Nashi ndakarwadziwa, asi upenyu hwakaramba huchienderera kumberi. Ndakabva ndachizovandudza mhiko dziya ndikaenda paguva ndikanokumbira ruregerero paguva remukadzi uyo ane ivhu rake randakange ndatora ndikageza naro kwemwedzi wose. Kubva muna 2018 kusvika muzuva ranhasi ndiri kungoita izvozvo zvedheko, ende vanhu vandinenge ndaitira dheko vanosvika pakungorambana, but uchinyatsokuona kuti vanhu ava vanodanana. Ndiyo confession yangu yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo veduwe. Hanzi munhu wose wandinenge ndaitira dheko pamuchato marriage yake inoparara, hanzi they get divorced. Vamwe vakatoita divorce apo pavainge vachiri kuhoneymoon. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Tinadzo mbinga dzedu idzi dziri very weird. Mbinga yandiri kudanana nayo ndeyekwaMutare. Inoti painouya kuHarare inoda vhudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika. Ndiri musikana anogara muHarare. Ndainge ndimbori kuSouth Africa ndikadzoka kunoku kuHarare after ndaona kuti Joni yakadhakwa. Ndiri kuJoni ndakange ndichishanda pane imwe saloon ndikadzidzira zvose zvemusaloon. Saka pari zvinozvi I am a hairdresser. Ndine mbinga yandiri kufambidzana nayo. Murume uyu anofamba nemotikari dzakanaka uye anoita zvemamaini. Murume uyu pane zvaanoita zvinondivhundutsa. Atova ne3 months achiita maweird request akadai. Apa chinondinetsa manje ndechekuti kana ndikaramba kuti ndige ndichimupa vhudzi rangu pubic hair, pandinoramba kuti ndige ndichimupa anotombondinyima mari yegirlfriend allowance. Saka anoti iye vhudzi iri anoritora because haadi kuti isusu tinge tichiparadzana. Nhai kune mhiko dzakadaro here? Hanzi imhiko dzemurudo kuti inini ndisazokwanisa kumuchita, ende kubva zvandakamupa vhudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika handina kana feeling noumwe munhurume. Kunyange ndikanyengwa nemurume wandinenge ndichiti uyu ndewe klasi yangu, ndinokwanisa kuchovha mwedzi wose ndisingazivi chinonzi bonde, but ndinenge ndisina kana shungu kana kutombofunga nezvazvo. Iye anozoti kana auya kwandiri ndo pandinotanga kutofunga kuti kune chinonzi bonde, but kana asipo handina kana chandinombofunga. Vhudzi rangu angava ari kurishandisa chiko besides love covenant yaakati ndiyo love covenant iripo pakati pangu naye, kuchengetwa ndinochengetewa. Motikari yandiri kufamba nayo ndakaitengerwa last year muna August. Handingatauri hangu model yayo because vanhu vanozondiziva, but ndiri kugara zvakanaka. Ndiri kugara kuAvondale uko kwandiri kurenterwa a nice apartment. Ndangochinja nzvimbo chete. Zvakangoma azvo veduwe. Vanzvadzi imimiwo dai mambo vaudza kuti muri kudawo
ravo vhudzi iro ramuchazochengeta for insurance just in case. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzidzisi, ndiri teacher pane chimwe chikoro boarding school muno muZimbabwe. Upenyu hwakange hwakandiomera ndichiona kuti mari yandainge ndichipiwa as a civil servant yainge isingakwani kana kuita anything. Ndopandakabva ndachizoronga zano nemurume wangu. Murume wangu iyo anodzidzisa pane chimwe chikoro, is a headmaster. Saka kuma boarding schools vana vanouya vachibva kumba kwavo vanenge vaine magroceries akawanda, cereals, tinned fish, tinned stuff, sweets. Saka ndinoita inspection mumadormitory. Ndichinyepedzera sekunge ndiri kutsvaka zvinhu zvisingatenderwi, ndinenge ndichitora ndichiti ndiri kuendesa kuoffice. Asi ndikazviendesa kuoffice kwaheadmaster ritori dhiri redu ratakaronga zvinhu izvi. Of course zvikaenda kuoffice kwaheadmaster tinozozvitora. Ndakazotovhura tuckshop pamba pangu. Tuckshop iyi yandakavhura pamba pedu tinosanganisa chikafu chandinobva nacho kuchikoro nechikafu chinobviwa nacho nemurume wangu kubva kuchikoro uko kwaari headmaster. Magroceries awa mukoma sometimes ndinotozadza masaga nemasaga totowana mari profit iyoyo tinozogoverana tiri vatatu, inini murume wangu naheadmaster vepachikoro pandinodzidzisa. Vana ava ndavakuvanzwira tsitsi because shop yedu yakatokura and zvinhu zvinondirwadza. Havatozvizivi vana ava kuti kana ndikavatorera chikafu chandinoti chikafu ichi hachitendedzwi pano pachikoro, chikafu icho chandinozoenda ndichizonosiya kushopu kwangu. Ndakatokwanisa kutotenga motikari ndikatotenga stand kubva pandakatanga kuzviita because patova nemakore hadzisi dzatova 10 years here ndichingozviita zvinhu izvi gore roga roga. Ndo zvandinoitawo izvi inini nemurume naheadmaster. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu zvamuri kuita vahanzvadzi zvakashata, asi ngatitaurei navo mucomment section yama1. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda kun'anga. First of all, mudzimai wangu ndiye wandiri kuda kuti ndinge ndichizonoshandisa, and ndafunga hangu kuti ndinge ndichirombera muno muSouth Africa. Nyaya yangu yakatangira pakuti ndakaroora mudzimai uyo wandakasangana naye pakomboni apo ndinogarawo mupurazi, ndichishandawo mupurazi. Takati tava kudanana kudaro, akandivimbisa kuti tainge tichazodanana tisingazochitane murelationship yedu tikagara tose. Ndakaunganidza mari varume gore rose ndisina kana chandainge ndichikwanisa kuitirawo amai vangu, ndichiitira kuti ndinge ndichifadza iye nevabereki vake. Ndakaenda ndikanomubvisira mari. Ndamubvisira mari kudaro tikadzoka tikaramba tichienderera mberi tichishanda zvedu. Asi ndakatanga kuona kuti ainge ava munhu wandainge ndava kusanzwisisa. Aingogara aine hasha nguva dzose. Every weekend aingobuda achiti ari kuenda kumba kwefriend yake uyo anogara kumalocation, achiitira kuti ange achikwanisa kuzowana zvimapeace job. Ndaiti kana ndikada kumudzivisa tairovana aita mhere zvokuti vanhu vaizongoti musiye aende kana zviri zvaari kuda kuita, kana kuine zvaanenge achida kunoita. Hapana paungamudzivisa. Dai anga ari mukadzi chaiye aisamboenda kwacho kwaari kuda kuti ange achizoenda. Anoti kana akaenda kulocation odzoka zvake, paanodzoka ndo paanodzoka aine zvaanenge anditengera achiapologize achiti I'm very sorry. Mukufamba kwandakazoita ndo pandakabva ndachizotaurawo neimwe n'anga iyi ndeyechisutu. Ndakangodarikawo nepayainge yakawaridza mishonga yake, ndikazongobvunza ndikati hamunawo here mushonga wekudzikamisa hana yemukadzi wandinenge ndichigara naye kuitira kuti asazondichita. Vakandiratidza chimwe chigwenzi chenge chakaita kunge onion, but chigwenzi icho chine mamvere uye zvekare vakachidesigna kuita sekunge chimunhu.
vakati chinhu ichi kana kuri kunzi ukachitenga kubva kwandiri unogara nacho ndo chichakudzikamisira hana yemukadzi wako. Ndikati chinoita mari? Vakabva vati kwandiri chinoita 23,000. Ndikati 23,000 zvino zvamuri kuti chinoita 23,000 ko mari iyi sei yawanda kudaro? Vakabva vati kwandiri kana wadzikamisa hana yemukadzi wako zvinenge zvava kuda kuti iwewe wacho unge uchizova uri munhu anenge aine mari, nekuti ndo zvimwe zvekare izvo zvinodzikamisa hana yemukadzi. Ndikati zvakanaka. Saka mukuziva kwangu nemukukalkuleta ndakatoona kuti chinhu chavari kuda kunditengesera ndingangoti it's more like chikwambo icho chavari kuda kuti vange vachizonditengesera. Chakatoita kunge chikwambo chitori nemaziso ende vakati chinofema, chichazotanga kufema kana ndikaburitsa mari yavari kuda. Ndo zvandiunza panapa. Ndinokwanisa kushanda zve6 kana kuti 7 months ndichiunganidza 23,000 yacho ndochitenga chinhu ichi. Vatori nemachiripiti avakaita pamberi pangu. Chinhu ichocho mukoma chakaita tsvina, pupu chaiyo, but pupu iyi yakashanduka ikaita mari, chitsama chemari. Handizivi kuti yainge iri mari. Vakati kana wava nemari tinotaurirana, unobhadhara half then ndokupa chinhu chako, asi unofanira kuramba uchingoshanda undipa mari yakachena. Ndo pandiri kuvhiringidzika ipapo kuti kasi mari yacho inenge isina kuchena here. Ndibetsereiwo nekuronga ramangwana muri yeZimbabwe. Mudzimai ndinomuda zvekusiyana naye handikwanisi, handisati ndakambosangana nemunhu akadaro anondigonera kudaro pabonde. Zvekumusiya hangu handidi because ishasha plus tine mwana watakaita tose. Handidi kuti mwana wangu ange achizokura vabereki vake vasiri pamwe chete. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vari kuda mari yakachena, there is a reason why vari kuda mari yakachena. Ngatitaurei navo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri kushanda pamba pemamwe mazimba. Vanhu ava pari zvino avapo nekuti vakanditi kana vazodzoka end of Feb ndo pandichazoenda kumba, but ndava kutya kuramba ndakagara pamba pavo. Apa imba yekulocation ndakaivharisa, ndakatanga kuvashandira it was last year. Vanhu ava ndakange ndichivaitira mapeace job, asi ndakatanga kuvaitira mapeace job mushure mekunge umwewo ainge achivashandira mumwe mukadzi wemulocation mandainge ndichigara azoshayika. Ndo pandakabva ndachizotanga kuvaitirawo mapeace job. Saka iko zvino zvakaenda kuvacation. Handizivi kuti vakaenda kuvacation kupi, asi pamba apa panotyisa. Ndinoita sekunge ndicharara panze. Kana muri semain house hamurariki, ndinotorara hangu mucottage. Apa ndava kutya manje because nezuro ndakati ndichitsvaira ndakaona nyoka, ndakaiuraya zvangu, yainge isina kunyanya kukura nyoka iyoyo. Saka ndinotya kurara futi mucottage kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzorumwa nenyoka ndakafa. Apa vainge vakati ndinge ndichirara mumain house. Imba iyi imansion ine upstairs nedownstairs. Kana kuri kuupstairs masikati unotonzwa kutoti munenge muine imwe vibe yekungotyisa kungovhunduka so kwandinenge ndichiita. Kana uri seusiku munotyisa, kunyange wakabatidza malights unenge uchinzwa sekunge panenge paine munhu anenge akakutarisa. Saka ndinobika achiri masikati, ndodya zvangu, ndogara hangu panze. Ndobva ndachizoenda kucottage. Ndakati ndicharara zvangu mudining, asi ndakati ndakarara mudining macho munototyisa even worse. Ndaita zvezvekuvhunduka. Pandaimuka ndaita sekunge ndiri kuona munhu, but panenge pasina kana munhu anenge akamira pamberi pangu. Ndikaona kuti mudining munotyisa. Apa ndiri kufunga kuti ndodiko, ndotsvaka imba ndombogara hangu kulocation. Apa vainge vakandiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichigara pamba pavo ndichichengeta imba yavo kusvika vachizonodzoka. Hanzi vachandipa bonus ndobva ndachizoenda kumba, but zviri kuitika pamba apa zvinotyisa.
mukoma. I think kuswera nezuro apo pandakatonzwa munhu ainge achitaura ainge ari panze, inini ndainge ndiri mumba ndakatogara, ndakangonzwa munhu achitaura panze. Pandakabuda ndakatenderera yadhi yose, haina kukura zvayo, handina kana munhu wandakawana. Ndiyo secret yandiunza pano. Ndiri kudawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe. Zvekare kubva zvandakatanga kushandapo pamba apa, pane rimwe gumbezi iri, it is a 2-in-1. Ndinoriona masikati rinenge rakayanikwa pajuraho yemukati, asi handizivi kuti rinenge rayanikwa nani, uye zvekare anozoribvisa handimuoni kuti rinobviswa nani. Ndinoti kana ndikati ndoda kuenda kunoribvisa gumbezi iri, ndinozongokanganwa. Pandinozoritarisa futi ndobva ndachizorangarira kuti gumbezi iri ndanga ndati ndoda kuribvisa, asi ndinobva ndakanganwa kuribvisa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakachengeteswa imba yevamwe vanhu avo vari kuvacation. Zvakaoma. Ngatitaurei navo. Ko maid ainge achimboshandapo akafa rufu rwakanaka here? Akarwara here kwenguva refu? Chii chakaitika? Maybe kana mukambotaurawo nehama dzake movaudzawo kana kuri kunziwo munenge muchikwanisa zvose izvo zvamuri kusangana nazvo. Maybe munokwanisa kutoudzwa zvimwe zvinhu zvinozotokutyisai, asi ngativabatsirei mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Pane imwe episode iyo yandichauploada yeumwe uyo ari kuti akaenda akanorombera social media kuti ange achizowana mafollowers. So make sure that you keep on checking. Ndichaiposta episode iyoyo very soon.